Assim nós estamos com os dois chaves. Vamos dar para aquele. Amém. Senhor, já está sendo a boca com a rua. Já estou falando a putin. Dizia. Já está ensinando a pastora a boca na cura. Nego já tinha o chance. Assim, senhor, chega o teu ódio. Não mais viu, acho que é isso. Amém. Os abrigos são meu olho, não sei nem qual é o dia. Doze lá em
Vamos a pedir a nuestro hermano Banani. Santa Ana, Ibrahima, Vesa, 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 Vesa
chikamu chikamu chachenyu mwende mfaro tinaonesko nakuti imi muri hama dzedu takanaka ichikane hama mutorwa uno kukanganwa zvino hama yedu munhu mutema munhu weafrica vanhu vese veafrica muri hama dzedu uyai mone zvatakaona izvi uyai mutiye zvatiri kudya tiri kudya foyo tiri kudya foyo rasimudi africa napostal church tiri kudya mumahoodenga tiri kudya nhabitat Tiri kutya kuti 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 kut
kuno kumbe ugamuchidzwe muchechi yako moyo anobva kusuruku zvanhambari dzinyamawe uya kuno kumbe ugamuchidzwe muchechi yako tatenga maturure zvanhambari vakoka vanawo kuchatwe hatu uya kuno kumbe ugamuchidzwe muchechi yako tatenga maturire anobva kuchatwe vanhambari vakoka uya kuno kumbe ugamuchidzwe muchechi yako Thank you.
chete na vamwe kudzai Jehovha Afrika yedu Afrika yedu ino yavanguva yezviziviso chiziviso chedu chakutanga echavanhu vakamuchirwa muchechi yavo hamuna mato wamangwanani nezuva ranhasi resabata tine mufaro mukuru kwazvo nhasi musangano vaapostora veafrica pamusangano uno wechirayiro chasha chemidlands province wegore rino pano pandari kure hamuna mato wamangwanani nezuva ranhasi resabata tawedzerwa nevanhu makumi manomwe ane vashanu 75 dzai Jehovha dzai Jehovha tinotenda Afrika yedu rwizi rwuri kuramba rwuchidira tawedzera vapekare nevamwe vanhu vaviri saka vanhu vose vakamuchirwa muchechi hamuna mato wamangwanani ezuva ranhasi resabata hava makumi manomwe ane manomwe 77 kudzai Jehovha kudzai Jehovha kana tavatamidza vakagamuchirwa muchechi kubva musangano uno uchitanga vose pamwe chete vava kuita mazana maviri ane makumi masere namomwe 287 kudzai Jehovha kudzai Jehovha vanani dzichai Jehovha vanani dzichai Jehovha dzari nashiru chegoviro rachisi Rubekerero na vamwari. Amen. Mungai